Laban, being a wise man in the east, gathers people. What happens? Verse 23. Now it came to pass in the evening that he took Leah, his daughter, and brought her to Jacob, and he went in to her. Okay, stop here. Backtrack to verse 22. Verse 22. And Laban gathered together all the men of the place and made a feast. A feast. Whenever there's a feast, hallelujah. Jacob was so drunk that when the woman was brought into his room, he could not differentiate the eyes of the woman. Because Jacob did not fall in love with Leah or with Rachel, but he fell in love with the eyes of Rachel. But wow, usiku nguva yekuti aone kuti maziso aya ndiwo chaiwo chaiwo yanga isisipo. He went into the wrong woman because he could not examine the eyes. And when he woke up in the morning, verse 24, and Laban gave him maid Zilpah to his daughter Leah as a maid. Verse 25, so it came to pass in the morning that behold, it was Leah, and he said to Laban, what is this you have done to me? Unozo pepuka makuseni chivi chapedza kuita zvachinoda newe wakutanga kubvunza kuti kumkadzi wandapiwa haziri here konga uri kupi konguva yese Jacob ndomvunzo. Hallelujah. Where were you? The Bible clearly states that Leha was not only given to Jacob. Asi pane mukadzi womumwe wechituwa akatopiwa kunzi aende kunoshanda achibetsera iyeye Leha. Leha haana kuenda ega bedroom. Vakaenda vari chipare. Tsokorodza verse 24. Verse 24. And Laban gave his maid Zilpah. Zilpah. Akatoenda na Leha. Laban ari kurara na Leha. Zilpah akatomira. Semshandi. Achitos fukidzira wotu magumbezo tinyatso rarai zvakanaka bas rarai zvakanaka. Hallelujah. Ndati panofunga kusvika nguva muupenyu wako kuti baba ngava kupe mweya mutsvene wokuona kuti Satan akuisira plan. Satan akukurovera plan. Piwa maziso emweya ekuona zviri mberi. Let your eyes see. Hallelujah. Not every woman is from God. Even the maid that comes with that woman, be careful, Jacob. Be careful. Today's message is be careful of the people that you trust. Jacob trusted Laban, but received a wrong price. Then what happens? Verse 25. So it came to pass in the morning that behold, it was Leah. And he said to Laban, what is this you have done to me? Was it not for Rachel that I saved you? Why then have you deceived me? Verse 26. And Laban said, it must not be done so in our country to give the young up before the firstborn. Saka wakandi siya sendi chishanda 7 years. Wachu nyato zeokta shupopa mtemo. Kutindirore ka 16 years. Irep. Hallelujah. Wakabvumira na neni seiko Laban. Iwochiziya kuti mutema wavume. Hallelujah. Pane madimoni ari kukushandisa izvozvi, achikubira utano, achikubira mari, achikubira breakthrough, achinyatsoziva kuti hazvibvumidzwe zvaari kuita. Oh. We want to deal with those demons today. Next verse. Verse 27. Fulfill her week and we will give you this one also for the service. Zvati chidara naye lahe for 1 week. Kana wapedza tozokupa uyu. Kuti nhumbi ipinde ka. Murikuzvinzwisisa? How spiritual husband work in your life? When you sin, they say, can you sin some more? Continue sinning.
after you have completely finished sinning, then we'll negotiate. Lucifer comes to kill, steal, and destroy. The life of Jacob was supposed to be killed for another 1 week. To fulfill the custom of sin, this is what Laban is saying. Wapinda mchivishaman, chimboramba urimo for another week. Tozo negotiate after that, because chivi watopinda kudana. These are the tactics that Lucifer uses to deceive you. Verse 28, then Jacob did so and fulfilled her week, so he gave him his daughter Rachel as a wife also. Verse 29. Atopinda mbarika. That atopinda mbarika. Aneva katzivatatu. Okutanga, dileha, wechitu, ndi Zelfa, wechitatu, ndiye Rachel. Continue. Verse 29. And Laban gave him his maid Bilhah to his daughter Rachel as a maid. I never cut four. Urukona zvinoita spiritual husband. I know no ke kuberekesa vamwe pamusoro pematambudziko aunawo. Hallelujah. Same week angatoberekeswa vakadzi four. Pakaitwa feast. Pakapera 7 days. After 7 days, akapiwa two more. Banga ba four. Ndati nhasi ndiroda kukuseparate away from those spiritual husbands. Vanongoramba vachishedzana, vachishedzana, vachishedzana. Vachingoti kukapera svondo vokupa vamwe vanyowana. Ngazvipere nhasi nezita raJesu. Verse 30. Then Jacob also went in to Rachel, and he also loved Rachel more than Leah. And he saved with Laban still another 7 years. Verse 31. When the Lord saw that Leah was unloved, he opened her womb, but Rachel was barren. Ah, nyaya numbu ya pinda. Muri pana pa here vana ve Zimbabwe. Vana ve denga muri pana pa here. Citizens of heaven, are you here? Can you imagine? Nyaya yese iri kutambika iyi. Aisati yasvika kuna mudhara. Apa ndipo pakutanga kupinda zita ramudhara maimushonga. Kuti no, gamu hasi kudiwa kupfuura eni nanoku. Saka naizvozvo, gamu ngaita sei ngakomborerwa. Muri kunyatsonzwisisa? Kuti no. Elizabeth hasi kunyatsowana rudo. Saka naizvozvo baba vabva vaita vosunungura kuna Elizabeth. Zvanzi leha. Akaita gore mwana amai muchaenda meka pidi gori waenda gore mwana hallelujah. Pane nhumbu ichazarurwa na baba. Pane feva iri kuya kwauri baba. Vari kukusunungura nhasi. Warangarirwa nedenga. Pane favor inobva kuna baba. Yekuti panongotanga kusvika zita nenguva yezita rako. Kuti your season for favor has come. I said your season for favor has come. Leha was remembered by Jehovah Almighty. Pane munhu andinongoda kunzwa zita rake kuti akangokufunga. Fungiwa iwewe iwe na baba vangu kani ngavakufunge. Fungiwa nedenga, fungiwa iwewe. Let heaven remember you today. Let Jesus remember you today. Let God the Father remember you. Let the Holy Spirit remember you. I know your situation goes beyond comprehension, but be remembered today. Be remembered. Repeat that verse, my son. Verse 31. When the Lord saw that Leah was unloved, he opened her womb, but Rachel was barren. Zvanzi pane nguva yekuti baba vanoona. When God saw, baba ngavangovhura maziso vakuone kutambura kwawaita kani mwana wangu. Baba vangu ngavangokuona kuti no, hazvikodzere. Vongodzisa anointing yefavor paupenyu hwako iwewe.
Iwewe. Be favored. Iba ngazi buruke. Mota ngazi buruke. Utano nga uburuke. Gorite ngari buruke. God must just see. And God must remember you today. As we close today's service, I want you to know that your situation, God is aware of it. God is aware of your situation. And God has remembered you today. Today! You are remembered by heaven. You are remembered by heaven. Ndino tisa nyasha zedenga. Nyasha zekurangarirwa. Nyasha zekutikinurwa. Zekusunungurwa. Ngazi wande nyasha pa upenyu wako. Aufi wache mari wewe. The mighty name of Jesus. Zanzi baba vakarudunura. Mazai ekuzvara kurudunura kuti paingobatwa nemurume mimba yaipinda akangobatwa chete nemurume mimba yaipinda leha mwana ngauye leha mwana ngauye Rachel remained barren. Chiko chakaitisa Rachel barren. Iye achinzi anga ane maziso akanaka. Sei Rachel akazotaurwa ku New Testament. Sei chiprofita chakazotaurwa naMwari kuna Jeremiah. Nenyaya yezita remukadzi anonzi Rachel. Those are the questions that God will answer on our Saturday and Sunday service. Hallelujah. I want you to know that goodness of and mercy shall follow you all the days of your life. Goodness and mercy. God said, you are remembered. You are remembered. You are remembered. In the mighty name of Jesus. Just read two more verses, then we'll close. Verse 32. So Leha conceived and bore a son, and she called his name Reuben, for she said, the Lord has surely looked on my affliction. Now therefore, my husband will love me. Pane rudo ruchauya kwa uri during your time of affliction. Asi wa unungosinga zoti favor ya bakuna baba. Imimba ina amba imfundis. I favor ya bakuna baba. Ndati favor! Ndati favor! Changa vachichema. Neche kuti murume wangu. Ari kupanguva yese kuna ishe mwari kukdeliver and send. Ini anabas aneni. Babandu vavampindura vakati. Na iyo imimba, you are remembered. I said you are remembered. It doesn't matter if your husband is in the deliverance center 24 hours. But know that I remembered you, says the Lord. God remembers all of you in his own time. Hallelujah. You are remembered. You may think and you feel like traveling on and feel like there is no one who cares for you. That's the time God is releasing favor upon your life. You are remembered. Ndati nas unobva pano na Reuben. Ndati nas uri kubva pano na Reuben. Munana wa Reuben ngauye pauri. Munana wa Reuben ngauye pauri. Uri kuzvara kurangarirwa. Uri kuzvara Reuben nasi. Munana wokudiwa. Munana wokurangarirwa. Be remembered. Ooh. Glory be to God. Reuben, an attribute from God. God has remembered you today. Marwara nguva yareba. Mayedza mayedza kwese kwese. Asi zvanzi na baba, nhasi izuva rekukurangarirai. Verse 33,
Then she conceived again and bore a son. Bakumana. Abaz gumir waku zwarwap. Goremana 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 pini gori waenda. Hallelujah. Ruben azarwa. Gorar satina pera. Yapinda futi mwenum. And said, because the Lord has heard that I am unloved, he has therefore given me this son also. And she called his name Simeon. Simeon, Simeon, Simeon. Najibane munana fuji urugu ya mwenye wako. Watambura makorea wanda. Simeon ingawuye kwa uri, hallelujah. Receive Reuben. Receive Simeon. In the mighty name of Jesus. Pane munana uchaitika gore mwana muupenyu wako. I know you feel rejected, unwanted, but God will silence you by giving you greatness in Jesus' mighty name. Next verse. Verse 34, she conceived again. Ah, I'm a numbo. Yechitatu. Dati baba wakatanga kufaya ma bullets. Au kono kuvara mkoti wacho weva na iwewe. Chako zotu no mama pirita ashande. Funza mai mfundisa. Ashande, ashande. Ashande. Baba wanenga wasati bada kupanyasha. Kana baba nyasha wadzisa wano dzisa nyasha chete. Nyasha ngazi wande kwa muri. Nyasha ngazi wande kwa muri. Upenyu kubana vedenga. Upenyu kubana vedenga. Upumi kwa muri vana vedenga. Glory be to God. Yes. And bore a son. Yes. And said, now this time my husband will become attached to me. Hey. Because I have borne him three sons. Therefore his name was called Levi. Levi ndiye pano wanika mfundisi susu mapriest acho Levi. Takau ya panga pasinga diwe mkazi. Mkazi achi reject kwa ndipo pataka vawo isusu malevi acho. Anamai mshonga na muza wa malevi hapa. Ndipo pa wakato wanika ipapa. Pakusadiwa. Ndipo pa uno zisiru wanyashanda mwari. Pa unenga uchiti nda reject kwa ndipo baba baba kutanga newe ipapo. Kutino urimana wedenga iwewe. Citizen of heaven. Citizen of heaven. Glory be to God. Next verse. Verse 35. Yes. And she conceived again. Ah! Pani imwe mimba yechi na uripana pere iwewe. Rachel 0. Leha 4. Makora rikuwe ndakaskana. Pane vana 4. Ndati uripano ere. Reuben. Simeon. Levi. Ndati gore mwana gore mwana gore mwana pidi gore waenda. Murume akangorasikira ku bedroom kwangu kamwe chete chete. Pano pinda munana we mwana. Ndati munamato wako mu holy ground kamwe chete I miracle. Fourth son. And bore a son and said, now I will praise the Lord. Therefore she called his name Judah. Then she stopped bearing. Ndipo pano wanikaka mfesi wangu Judah natama mamzi ya Judah, Judah, Judah. Angari shamwari ya haram. Atmaintu wa ichitang kuti susu tunopa kwa haram. Ndipo wakoma na wacho vana wa haram vanga waka. Vana Jacob pai patime. Vana wa haram ndipo wanga vana Jacob pai patime. Judah. Akazo danana akaita shamwari yake na haramu kumberi. So can see now God has given me praise. Let me praise him now and forevermore. I want you to know that Wednesday service we teach in detail. Hallelujah. Uchiba pano nasi uchaziva kuti sei baba vakataura shokoro kuti Rachel. Kuchema kwa Rachel. Akatadza kunyaradzwa. Paka urairwa vana. Because akatarisa sisi vake vachiita vana 5. Iyakanaka zviya zvinotyisa maziso ake ari beautiful. But kuta mimba chipo chinobva kuna Mwari. Musi wakaita mwana Rachel.
akaziva kuti chinhu chinonzi Mwari chakakosha. Hallelujah.